Hi guys, welcome to our channel Tifefas TV. We are back again with latest gossip nyaya dziri kutenderera pasocial media. Voltz Holy Ten anyora pane video ya Holy Ten yakaisa pa YouTube akati saka ndiwo mavideo amaida kuzoratidza Rick Ross here ayo comrade, of which video yachona Holy Ten anenge aitotuka iye Voltz, because ndipo paya pane relic reya rinoti tasvika ngoma yenyu chiskipwa aireva ngoma ya Voltz. Asi varipo vanhu vataura zvinhu zvakasiyana siyana. Vamwe vati JT ane ma1 plus ane maplan, vamwe vakati JT muhombe, put some respect on his name. Vamwe vakati all I can say is the voice is good. Vari kuda voice ra Holy Ten vati voice rake riri bosh singaiti, asi problem pamavideo apo dzangove nharo. Holy Ten zama zvimwe zvinenge zviri nani, ndo zvataurwa nevanhu vataura zvakawanda zvakasiyana siyana. Vamwe vati iPhone videos, vamwe vakati Voltz ifirst born yamuku, vamwe vakati wakuda kuputika fuse ka, ndo zviri kutaurwa nevanhu vanotaura zvakawanda zvakasiyana siyana. Vamwe vati Holy Ten is the god, vamwe vakadedzera kuti who is Voltz, vamwe vakati at least he is watching the video, it shows that you respect his music. Mumwe munhu adaro ati at least uri kungwani waenda ukanokomenda, which means uri kuteerera ngoma dza Holy Ten. Vamwe vati he chooses violence semunhu asina kuita se kupikwa kwa Rick Ross. Vamwe vakati JT ane mabars and music videos yake ma1 kwete mavideos a Holy Ten. Ndo zvataurwa nevamwe vanhu. Mumwe munhu akati Voltz anopisa paUZ chete kwete kune dzimwe nzvimbo, ndo zvataurwa nevanhu. Vamwe vari kudedza kuti Voltz ari kurwadziwa nekuti haana kuinvitwa kuya kune show kwa Rick Ross, because Holy Ten aiva akainvitwa, saka ndo zvaenda akanonyora pa YouTube ya Holy Ten pane imwe video akanyora kuti ndo mavideo amaida kuratidza here Rick Ross aya, of which video yacho paanga achikomentera ivideo paitukwa na Holy Ten paenzi ndasvika ngoma yenyu ichiskipwa. Ndo nyaya yacho guys, ndangouya ndichiti ndikuupdate ndikudze nezviri kuitika nenyaya dziri kutenderera musocial media nemumastreets. Voltz onyomba Holy Ten achiti ndo mavideo amaida here kuratidza Rick Ross aya, mavideo anoita se anotorwa nefoni. Saka vanhu vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana, because varipo vamwe vadedzera kuti aiwa Voltz ngoma dzake dzinonakidza nemavideos ake anonakidza, ndo zvataurwa nevanhu vachiti haite sa Holy Ten anotora mavideo nefoni. Of which guys, musakanganwa kuti Holy Ten akamboudza Japrez achiti I'm warning you, because Japrez neproducer yake vanhu vanogadzirisa music nani naJaprez varipo futi vakaenda vakanoti aiwa ngoma dzako Holy Ten todzifarira, asi problem yako ndeyekuti uri kutora mavideo nefoni. Ndo zvataurwa nevanhu. So thank you so much guys, don't forget to subscribe to our channel and leave a comment. Thank you so much for supporting our channel. I'm out.